ndakaita kaskiti kangu guys, ndichiita kamwe kangu ndaita eye drops, so hakangori kaskiti kamwe, so saka kaskiti aka ndakakaita ndiri kuseri kwemba kunoku. Hey guys, comments macomments aya arapa ndoda kuti muverenge macomments arapa. Zvikanzi nevamwe sisi zvakuri kumbare kuUK kwacho izvo kondo kudzimba dzamunogara dzine tsvina kudai, kugara payadhi pane tsvina kudai, amusati unoseka unoperegwa. Saka mirai ndikupindure mainini aisi mhosva yenyu. Ndakatoseka nekuti ndakaona kuti ndikutsanangurireka mucomment section nguva yacho ndandisina, ndikati regai ndigotoita content nemi ndichikudza ichi ndichipindura comment yenyu isho, anditika necomment isho ndipindure kuti munyatsonzwisisa. Anditi kuUK kwakasiyana nekuAfrica mainini, anditi munoona chekutanga ndosaka muchiona kuti isusu vacho we are scarce, hauchabatiki every time sokubatika kwataiita papa yatanga tiite sekuAfrica. Taigona kurarama life kana 3 kana 4 because kuSouth Africa kuri a little bit relaxed than kunoko. Saka unoita zvaunoda, you can live as a hustler South Africa and ukatorarama life yaunoda ukati yaunoda zvasiyana nekunoko. Kunoko unoenda kubasa mainini and mashifts ekunoko matiko of hours. Saka ukapinda na 8 kuseni zvandikuita izvozvizvi ndozodzoka na 8 manheru. Handiti muri kuona na 8 manheru kunoshandwa mainini. Na 8 manheru paunodzoka unenge wakati unoita ngosvika nekugesa nekutorara, hauna nguva yekuita panze. Regai ndikudzei mainini munyatsonzwisisa nevamwe vasiri vari kuda kunyatsonzwisisa kuti sei makaona maybe panze pacho paine tsvina or whatever, kana kuti expectation yekunzwa kuti zita rekuti UK nezvamanga makatarisira hazvisiri izvo. Chiregai munzwe, kuUK kunonaya mvura every day. Musi wakunenge kusina kunaya mvura ndoti Mwari vakanaka. Kunonaya mvura every day, kunogona kuita 3 masizeni per day. Makuseni wafuma kuchinaya zvisingaiti, masikati kugobuda zvizuva zvinenge zvichitonhora zvisingaiti, manheru kugotenga kutotonhora zvisingaiti kana kutoita snow kana zimhepo risinganzwisisiki. That's UK, inonaya every day. Kunoko hakuitwe zvokugadzira yadhi every day. You don't do that. Ese itaitsvagwa nayo kugadzira yadhi oinda umbadhira mari yake 150 per day, utorova pasina 200. Kuno hakugadzirwi yadhi, unogadzira yadhi sei every day, iko kuchinaya daily. Saka vanhu vanogadzira, kunogadzirwa musama, kazhinji kacho musama, nantomirira sama painotanga ndipo paunotanga kuona mayadhi akugadzirwa vanhu vachidini. Ende kuna anogadzira yadhi unless watsvaga vegarden service vaya, handichiona vecompany vanoita izvozvo. Otherwise kana uri pewo unongoita zvokungonyepedzera handitika uchinda. Saka kunoko unogona kuexpecta kuti una ziyadhi rakatoita hameno nokuti kunonaya every second. Hauwani nguva yekuti unosora uchitenderedzana neyadhi uchidza kuenda kubasa, hakuna izvozvo. Saka yadhi zvamunotoona izvo ndizvozvo panze ipapo, panze pamunenge muchiona papaya. Handiti kwanzi zvikebhini zvakazodai munofanira kuziva kuti UK ine population yavanhu vakawanda. Handiti ndosaka muchiona mabuildings avo ari kumusoro mazhinji acho. Dzimba dziri pasi anonzi mabhangalo ayanitesigwa vanhu vakura vane maproblems emakumbo kuti vakwanise kukura masteps. Handiti because kune vanhu vakawandisa saka havana land, saka vanotovaka dzimba dzacho ari maupstairs. Handitoona. Saka kana uchida kuzivawo zvimastorage zvavo kana kudini, izvozvo zvimakebhini izvozvo ndozvoisigwa storage. I hope muri kundibatisisa. Handimaona. 2 zvamunoona zvizvo ndezvepanze. UK unogona kuseka imba panze because dzimba idzi dzakavakwa I think hameno kuti rini kare hameno kuti tisati tombozvarwawo isu tatoine ma 47 years tisati tatombozvarwa ndofunga. Asi ukapinda panze pacho unogona kutoseka ukasvora ukaseka ukadii, ukapinda mukati ndopaona kuti mazamba akasiyana. Ndukazopinda mukati panze zvitina zvepanze zvakare panze chipinda mukati uone, unless iri imba dziri kuvakwa mazuva anedzi. Kana dziri dzakaredzi wopinda mukati uona kuti zvasiyana. Handitika main reason mainini nevamwe vanenge vachida kunyatsonzwisisa kuti munyatsomuone kuti vanenge vachigara kumbare kwekuUK kana kuti kuhameno kana kuti kupi kwekuUK. UK imba yakasiyana kuhaiwanikisi zvinoita dzimba kuSouth Africa. South Africa kokuti unotoona chakatonyogwa chinotice board apa kuti pane imba pakati, wotoenda unotaura navo kuti imba iripo chibhadhara deposit upinde. Dzimba hadziwanikwi zvekudaro kuno. Kana pane chinhu chinonetsa kuwana kuno ndo chinonzi accommodation. Right. Saka uchipinda muUK hauna history, hauna reference, hauna chii chokuti wakambogara papi ukadai. Handika apa muri kutsvaga imba 1 muri 100.
imba 1 yamuri kuapplyira muri 100 mese mugoenda kunovhiwa imba iyoyo mese muri 100 makadaro maagents akudzikana ngokuti inda munovhiwa landlord ndiye anozopiwa list yevanhu vese vakaapplyira vakashowa interest muimba iyi pa 100 papo ochuza munhu wake 1 ndo matsvakiro edzimba kunoko unogona kuenda kunovhiwa dzimba idzi kunoona dzimba dzauri kuzoapplyira handika toti waapplyira kana unogona kuapplyira dzimba kana 50 handitika ugoenda kunoona dzimba dzise 50 ugoshawa kana 1 landlord akunonga pamanenge angoshora kana kala yako kuti munhu mutema ndoda zvangu kupinda papinde murungu because vazhinji vacho dzimba dzacho ndedzavo handi mazvona saka ukatongopinda munyika imomo ukatongowana pawangoitawo sei zvandakaita ini pandakaona panapa ndakaona imba iyi ndine 3 months ndapinda muno munyika that was a miracle chaiyo miracle nokuti hazviwaniki kuti nditoiwana imba iyoyi yandiri kugara iyi yamaiseka pashapa iyi moza zvakaitika imba yanga iri dilapidated amino munhu aigara kuti munhu achere nainzi aigara kuti muno mama akaita sei akanyora madziro aya akadini yakama makapeti epasa paka he guys akaita mashura handiti saka vanhu takauya takavhiwa takawanda handiti indiri munyuwana ndakangoti rega ndingovhiwa ndandatonesa nekutsvaga machiti mheno tichaguma nekuita sei handimaona ndobva ndikangovhiwawo saka vanhu nekuona zvainga akaita vanhu vaingoiramba vanhu vachingoti no indobva ndati ndoida yakadaro because chandaichi ndakanga ndaudzwa nachipo chinhu 1 kuti hamuzongopindi yakadaro vanoigadzira musati mapinda zvikanzi torai ndobva ndati ndoida ndakatona ndo chance yangu otherwise ndinotoshawa accommodation zvachose ndicharamba ndichimbori mu1 room kondoita sei muri iri kuda kuya anditozvona ndobva ndatongogamuchira saka vakabva ti landlord pakangoona paita 1 abvuma kuti ndo dangu yakadaro ndobva ti mwedzi wese tichigadzira ndikati